Ah, guys, hapana macomments. Muri sei sei? Ndati tikurumidze kumboita live yedu before taenda kugame, right? Thank you, Gina, for activating the comments. Thank you, Gina Camp, for activating the comments, right? Ngatitii changamu changamu, titi vanhu vakangwara ngwara. Hi Mandipa, how are you, my love? Ngatitei fast, guys. Ngatishare share. Hi Shelly, how are you? Tinashe Valkope, how are you? Itai kuti mushare live fast fast, guys, because tine tinoda kushandisa time ye 1 hour 30 minutes straight. Yeah, 1 hour 30 minutes straight ndiyo yatoda kushandisa, tobva taenda kuTikTok, right? So ndaona kuti handingachengeti nyaya because dzinogona kuzondiwandira, ndozokanganwa, you see, tozokanganwa. So zvizo tine 1 hour 30 minutes. Pane mumwe ari kuda kudurura, handimaona ari kuda kudurura padurura station, saka tati timupe mukana wekuti ti adi adurure. Muri sei sei, guys? Handei tione, guys. Share live and take others, guys. Share the live and take others. Let's go, guys. Tisvike panhamba yedu mazuva ese and then we can start. Yeah, tine ningiri. Hi Nobe, unjani? Unjani, standwa sami? Uyaphila? Right. Maishandi Mamoyo, how are you? Tobekile Soko, unjani? Pride, how are you? Chishongo Eliana, how are you? Zviri sei sei? Monica Maunga, uri sei nhasi? Emily Mandwira, hi sis Melody, asina kupokana. I love you too, Emily. Mwah. I love you too, my love. I wish to see you. Right, Messi Muti, how are you? Vimbai Mashaba, zviri sei Vimbai? Long time. Ndine time ndisingakoni pano kana kuti ndikukumisa macomments ako amen. Hi Clark, hi Chucks, hi mwanangu, how are you? How are you? Hanzi chimbosimuka ito neoutfit. Ah, iweka Mandipa. Ah, iwe kana sha, uda kungondisimudza kana sha. Ha, kana sha, uda kungoti chingori chijumpsuit chandakapfeka, chingori iwe unoziva ndisima tindotaimira wani. Kwai handichakwai mazana handichapfeki sezvandiita kuSouth Africa. Ndikati nhaimi, ndinopfeka chindepi? Ndinopfeka izvo zvindida kupfekera pano, kuti usunga pano kokurura nokorasha muwashing basket kana kutodzosera modrop. Hakuna kumuka uchapfeka uchiinda, so todiko. Plus summer kana yauya, maybe ndopatingatongopfeka pfekawo tichindawo kumabasa kwedu. Kupfeka kubasa kwedu tinopfeka hembe dzedu, anoona kubasa kwedu tinopfeka hembe dzedu, hatipfeke mauniform isusu because tinotenda nesmart. Sendinoenda nebvunza vanhu vekubasa kwangu, ndoenda neheel, guys. Ndotoenda ndakarova heel kubasa kudai, ndokurura kana ndasvika. Ndotoenda ndichiti ko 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 ko. Kana ndasvika zvangu kubasa, ndobvisa heel yangu, ndoisa paside up, ndopfeka manje zvimaflat, handimaona? Hi Patience, how are you? Tsitsi, muri sei? Ndotoenda nekaheel because tiye takarova chitoko kwedu kubasa, torova smart, hani munoona, torova smart. Hatipfeke mauniform, hatipfeke maplastic ayaya kumberi. Aa, tinopfeka hembe dzedu. We dress nice. So ukaona uchipiwa compliment nevanhu vekune dzimwe, guys, ndini munhu anopiwa compliment nevanhu vekune dzimwe nyika toshanda navo kuti, "Ha, you dress smart shame." Ndobva ndahwa manyukunyuku musama muyaanza. Ha, munoziva kuti vanhu vakauya kunoku vazhinji vachona vakauya kuUK vajaira nenyaya yewinter, anti vajaira kugara vakapfeka matrausi, matracksuit chi. Chaka chero musama vanongopfeka majinsi, vanongopfeka chi. Zvinoendeni chikeya rogwe ka rogwe, nendakapfeka rogwe rangu chairo rogwe, ndonyatsoti kablazer pamusoro kuti anga ndikuenda kuofisi, guys. Indichinda zvangu kunoswera zvangu nenhikiri nevanhu vangu. Vanhu vangu cheche, vanhu vangu vanogwara vaya, "Mel, you dress nice, yo, you looking nice." Ndobva ndati, "Yes, zvaendwa." Right, handei hande. Anzi kana mukadona mui handidoni, handigodona sei? Kungoti Tekla minge musingazivi, inini handishande kucare home. Ndogara ndichikuudzai, handishande kucare home ende handishande kudom care kwekuti unopinda house to house. No, ndinoshanda panzvimbo one, hanimona? Nenditori muofisi yangu panzvimbo one kwandoshanda, nendakatogara muofisi mangu, ndoma nenditori. Muri kuona kuti zvakasiyana. Papa munenge muchiudzwa kunzi, "He, vazodai madhoti, he, vanosuka chembere." Kusaziva satangoti, "Ehe, tinosuka chembere." Noti kuti titsanangure, hamuzviwisisi, guys. Alright, vachihoro, hamuzviwisisi because munenge musi vanhu vanenge vasina mboya kunoku. Indainodarowo pana ndiri kuAfrica, ndasingatozvizivi, animaona? Ndazouya kubasa, ndakazoona musiyano wazvo, animaona kuti aiwa, zvinosiyana. Ine ndiri muofisi ini Mandipa paya, nendakatogara muofisi, ndova nenditori, handiwana ndichito ndakatopfeka sutu yangu, ndakato zvoti masocial worker akatopinda, masocial worker dzakatopinda, vanototi, "Ah, ko asi ndo muridzi wekambani here ava vari kutovhura door?" Handiona, because ndine ndakarepresenta zveshuwa, handitoona? So yeah, that's me. Handiwazviona, ndine ndichingofarira kuti zvikungoonekera kuonekera. Chero ndikabuda ndine client, munoziva kuti ngakudze kungoti zvimwe zvinhu zvinosingafanira kuti nditaure, but handifungi kuti zvingaita basa, zvina basa. Anyway, munoziva kuti pachivanhu vatinoshanda navo ava, handiti vanhu vanenge vachinzi vane mamental health issues, asi ndo vanokunyengai vamwe vacho vavaya musingatozivi. Ani muri kuona nokuti anenge achingori normal. Zvatakangoita izvi, vanokontroliwa nemapi, kuno kune medication. Hani munoona vanopiwa medication, vanopiwa medication yavo mahara, vanotomwa medication. Hanzi sisina dzochembere sisimere. Ah, imimo, ehe, muri kokuchevere bo. Handizvo handikutaura, zvakasiyana siyana, handiti zvakasiyana siyana? Handimaona. So isusu vedu vanoenda kuchikoro, vedu vanoenda kumacollege, senge wavangu inini vanoenda kumacollege, kucollege, anoenda kucollege. So basa, my job is to just take her and go with her to college. Ndozvigarira mucafeteria achiita chikoro, achidzidza chikoro. Handimaona ari muclass nevamwe, indakagara ndakamirira munhu wangu mucafeteria, because munhu anenge ari vulnerable, because anditori nemental health, handiti, asi munhu anenge ari normal. Handimaona. So ari vulnerable kuti anogona kuti achibuda vanogona kumutargeta kana kumutorera zvinhu zvekubhengi kana. Saka isusu our job is to be with them achiinda muchikoro. Ini nde ndakagara pai mucafeteria maiva ndakamumirira kuti abude kana kupinda mukati imomo muclass. Ndobvumidzwa kunogara naye muclass achidzidza ake. Ini ndiri hangu pafoni pangu ndichiona zvame muchinyora, iye achiita ake zvidzidzo zvake. Kana apedza, tobuda zvedu muya, totoinda kana tachida kuenda kuMcDonald, totombopfuura nepaMcDonald kana kuNandos achitodya. Handimaona, totodya imo muya muya, totobuda, totopinda mota medu, todzokera kumba. Handimaona, tasvika kumba otondiudza kuti, "Ah, Mel, ndamboenda kuna boyfriend yangu." Tererai muhwisi, ndati mutore pano kuAfrica nehwisai picture iyi. Otonditi, "Ndoda kuenda kunona boyfriend yangu," because vane maboyfriends avo vanhu sese, handiti vane maboyfriends avo. Ototi, "Ndoda kuenda kuboyfriend yangu." Ndototi, "Alright, bo ukudzoka nguvai?" Anoona, "Ndiri kudzoka nguva dzakati." "Alright, kana wasvika communicate neni." Totohaya taxi, taxi yotoya kuzomunyandura padheni, otoenda kunikikiri kuboyfriend yake. Onosvika boyfriend yake, otondiudza kuti, "Ndasvika kuboyfriend yangu." Ini ndotologa, ndotonyora pasi. Ini ndanditori palaptop kana pakombiyuta kana paiPad kutotaura kuti munhu wangu aenda kuboyfriend yake, asadi afamba zvakanaka, apinda mutaxi yakati yakati yakati, asvika bo ana nhingi boyfriend yake. Nditozikamwa, ndichitoiziva nti ehe aikoko. Atondiudza, "Ndasvika." Time time auda kudzoka, "Mel, ndakutouya." Handiona, "Alright, wapinda mutaxi?" E, andifonera, ndakutodocumenta. Andifonera, atondiudza kuti, "Ndapinda mutaxi," ave kudzoka. Dzanga inguva dzakati dzaandifonera achiti ari kuuya. Taxi ichisvika, ichimuburutsawo padheni, asvika munhu wangu bo. Handiwana, otopinda mumba muya muya, otogara neni pasi, totanga nyaya. "Ah, waenda kuboyfriend esha nhasi, maitei?" Zvinodhipenda manje nerelationship yako nemunhu wako unenge unaye kuti munotaura nyaya dzakasvika papi. Handiwana, totogara pasi. "Kosha, waenda kuboyfriend kwaichii nemunhu wako nhasi?" Ah, kana ane zvicomplain, otouya kuti, "Hey, unofanira munhu anondijairira, boyfriend yangu inondijairira ufunge." Hanzi, "Apa ndaenda kunomuona, kana kundipa mari yetaxi ndatoshandisa." Hanzi, "They need information yese." "Yes, apa ndatoshandisa mari yangu yetaxi, anondijairira. Next time kana ndakuenda, umuudze kuti, umuudze uri iwewe kuti andipe mari." Ndoti, "Bo, ratori deal kani bo. Next time hauende kana asina kutipa mari yekuti unodzokesa. Haungashandisi mari yako, ndini ucho." Andiona, kana maka mune kaukama kama seni ndine kaukama nevanhu vangu. Andiona, anobva anditi, "He, no, ah, tazodai, tikadai, tikakisana, tikadai, tikaita so, tikaita." Ndobva ndaudzwa. Ini ndonyaya dzandofarirawo, handimoziziva. Ndobva ndati, "He, saka waitwa sei? Saka waitwa neipi?" Hanzi, "Please deal with my request." Where's your request, Maxo? "Saka waitwa neipi? Zvadii? Zvachichifaya here? Wanakidzwa here?" Ndiniwoyu, handika ivo vanodzidawo nyaya idzodzo, ndo nyaya dzavanodawo chaidzo chaidzo. Otanga kufara, "No, azondidai akati." Ndotanga kuudziwa paya, handiona, ndichifa nekuseka, ndichinakigwa zvedu. Handimaona, achindiudza kuti kwakukamira sei kubedroom, kubonde kwakukamira sei musara nhasi. Apedza zvake, ndonyora nyora zvangu. Aiwa, adzoka, andiudza kuti afamba so. Andihonyori wangu tango zvokudubugwa kadai, akudubugwa, aiwa, zvokudubugwa andizonyori. Ndogona kunyora kuti aindawo, atiwo arara nemunhu wakewo. Handiona, so ngotiwo, ehe, arara nemunhu wakewo, azodai dai afara, ari happy, musikana ari happy, adzoka kumba, otoinda handi. Ah, alright, saka ndaku kwanani kuti kufa kwakuenda kuchita nani, kwakuenda kuchita nani, asi kwakuchidziya. Oti, "Ah, saka ndakumbodi, ah, ndakumboenda nona, ndakumboenda nona kunoda TV mumba make." Kandiona, kana kuti akutogara neya kuti, "Put some music." Hanimona, ndoti, "Which music?" Toisa music yake, ndotoza music yavanodadi. Takutotamba vana Joe Thomas, takutoimba vana Celine Dion, because ndo dzinodiwa nemumwe wangu. Handiona, takuto ndo dzandodawo. Takutofamba, takutoseka, takutonakirwa. That's my job. My job rinonakidza, guys. Rinongozobhohwa musi wanenge akabuda ari kuleft chete, but pamwe pese apaka, aiwa, tinenge chingodi, tinenge tichitongofadaya tiri koko. Handiona, arega ndimbonoita tii yangu. Wakuita tii, alright, kana kuti aiye achita yake, ndoti arega nditewo yangu. Ndakuto iye achibika yake tii, nditobikawo yangu tii paside, titouya tichimwa tii dzedu takatogara, titoona movie, tichitokomenda. Hii, imboisa horror. Andika dzima light, toisa horror, todzima light, takutoona TV. Ya, andimoziva kuti unofanirwa kupinda palevel ravo. Inini ndodzika kusvika palevel ravo manje. Hanimona, ndogona kudzika kusvika palevel ravo, saka tobva tatopindirana. So because akati tichiscreama zvemovie, tichiscreama tose, zvibva zvanakidza. Anohwa kusununguka kuti tiri kunyatsokuwirirana ende tiri kuenderana pamunyati. Anowana totonakigwa paya, totofara. Handika anda kumbonogadzira food yangu. Ehe, ndinonyora, ndinonyora. Kokana kaita nhumbu, ndinonyora, Grace, but vanenge vane protection zvavo, majandoro machichi. Anowana andoda kumbonogadzira food yangu. Handikubatsire here? Uda kugadzira, uda kudya chii? Handiwana ndikubatsire. Arega ndiite. Kana kuti alright, ei, ndikuwasimbe chingondigadzirirawo hamene kana kasandwich futi. Varungu ava vanowanzotenga, vanoda zvekutenga takeaway food. Ndotongonotora sandwich, andongogadzirirawo semunhu wangu, kugadzira sandwich yakewo. Kana ndokupa here nedrink kana nechi, ndotoya, ndotomupa, totogara pasi, topedza, ndotomuti, "Chinda nosuka maplates ako. Go and wash your plates." Enda, otoenda, otonosuka maplates ake paya. Ndapedza, uya uone, because inini basa rangu nderekumudzidzisa kuve independent. Handika munhu, of course, angagara ari independent kudhara, way back, asati abataniwa nemusoro wechi wepfungwa. Saka now apa mapiritsi andi akuti achidzoka back, vazhinji vacho vanenge vambogara kuchipatara. Saka kuchipatara vanoitigwa zvese ka. Ndokuya kunenge kune maZimbabwe dzamunozoti anoshanda mumahospital, kumacare home, kupi kupi, vanenge vachivaitira zvese. Saka isusu redu manje, vadzoka vabva kuchipatara kuya, vadzoka mucommunity manje, isusu basa redu ndekumake sure kuti akugona kugara mucommunity nevamwe, achigona kuzviitira zvinhu. Hanimaona? So ya, yeah, indanosuka. Kana wapedza suka, undidedze, ndone ndiro dzako dzachena here. Handika enda kunosuka, apedza onzati, "Ndapedza." Ndoinotora ndiro dziya dziya, ndona ndiro dzakachena, ndoti, "Well done, good." Ndotonyora asuka ndiro dzake ega. Ndamuti, "Enda nosuka ndiro." Akasuka ndiro dzake ega. E, ndokufonera izvozvi, ndokufonera izvo, nditori palive, ndokufonera, ndokufonera. Amona, so ndingopedzisa apa, ndingokudzai tichisvika 500, tobva ndatanga. Animona, e, atosuka ndiro dzake, e, zvatopera. E, azodii? Ndakumbobuda, ndichamboenda kushamwari dzangu. Vanoda kufamba sirika vanhu vaya. Ndakumboenda kushamwari dzangu, haminoti kupi kupi. Ndotoziva kuti ndoshamwari yake yakati. Handika, alright, uri kudzoka nguvai? Haa, ndodzoka late late. Nguvai? Ufa udzoka panapa before 8 manheru, usandachaisa. I need to see you here. Alright, because pane medication yako yanofa kuti umwe. Inini basa rangu ndokutomupa futi medication, kuti amwe medication. Animaona, kumureminder kuti time for medication. Zvandokudza, tiri manesi kunoku, tisi tinotovapa medication. Zvati medication yake anomwa medication inenge yakanana kuma 8 9. Ndotoziva kuti uyu medication ndechakati, iyi medication ndechakati, iyi. Ndotoziva medication yake nemusoro. Vese toziva kuti medication dzavo nemusoro, kuti iyi ndechakati, ndechakati. Chero chimwe yakawanda, ndomupa medication yake, omwa, ndoti baya, ubaya zvake, oenda. Toserawo hangu ndiri mumba. Kana pane pandotoona kuti mumba mangu mandiri kugara muno, arega ndimbocleana cleana, ndotombopukuta putawo semumba mako mandingochigara. Hanzi, "Do you take them to pub, play darts?" Or yes, anonzi maactivities iwayo. So musummer ndo zvatei tichiita. Musummer totoenda kumovie, totosara tiri kumovie house. Hanimaona, tiri kumovie kuya kuya. Wangu anoda social media ka zvisingaiti. Umwe wacho anoda social media asingaiti, anenge aripo paFacebook ipapa. Hanimaona, anotondifollowa, akandiona, akaziva zvekuti kana une namba yemunhu atinobuda. Akati akauya chimwe, "I saw you, it's you I saw." Ndikati, "Where?" Zvikanzi, "On social media." Ndobva nditi, "Wait, I took a screenshot." Ndobva ati, ndobva ndaseka, ndikati, zvikanzi, "Ah, all these people, where did you get them?" Ndikati, "They are my family from home." Ha, Africa is got a very rich family yo. So anototaura kuti, "Ndakakuona, I saw you, you were doing a live, but I did not understand what you were saying and there were so many people." Anotodaro. Ndoti, "Yes, we were talking about things at home. It was a family meeting that we were having." Ndotomudaro. Anomaona, so tinoenda tinoplaya maactivities kumalibrary, kupi kupi, toverenga mabhuku, titoona kana vamwe vanoita zvemadrug, vanoenda kumaAspire kuya kuya, vanoita zvemadrugs zvezvo, kutoenda naye kuAspire, kutoteererawo mareformed drug addicts achitaura nyaya dzavo. Unenge wakatogarawo ipapo, urimo mukati. You see, ndiro basa rangu inini randinoita. Kuno kuUK munhu wangu, vanhu vangu vanotozviitisa, vanogeza vega, vanozviitira toilet vega, vanobika vega, vanozviwachira. Handimaona ini changu kuinda navo kwavanenge vachinda. Saka paya pamene kwa, "Hei, sukai, sukai chembere." Ah guys, isi tozongodavirira kuti ehe, tiri kudzisuka, asi kutaura choka pamberi paMwari, handishorera kusuka chembere, nokuti ndinogona kutozongopfuma ndave ikoko nditongosuka. Chandongoda imari, ende mari hainyokuti ungasuka chembere. Handimaona, asi handisati ndadini, ndamboisuka. Kapa pamita yedhoti, doti ndamboriona, dhoti racho handimazvozviwisisaka, mazozviwisisaka pane chikuza sati ndamboriona. Imi muchiti, "He, vanosuka madhoti," ndichiti handisati ndamboriona ini. Mazozviwisisa, ndasati ndariona, handisati, because vanhu vedu, vanhu vanotozviitira zvinhu zvese izvozvi. Pamwe akatonitarisa so, asi ndofunga anotonyora kuti mail, kana mumwe wacho akandiona imo mucomment section. Mawisisa, that's the nature of my job. So nditoenda negogo, handimaona, ndotobuda. Kana ndichitobuda naye tichitoenda kuactivity, ndogona kutopfeka gogo yoyo. Handimaona, kana tasvika patiri kuenda, ndoburuka, ndopfeka zviri maslip slops, todzokera, ndopfeka futi gogo. Aiwa, 500 adarika, asi ndichamboudza kaabi yangu nhai. Ndirimboudza vana vangu vari pano kuti vazive, havafanirwi kuita kunge kusekwa, muchivaseka maraini kana vokomenda zvinhu zvanenge vasingazivi, nokuti vanenge vaona zvakanyorwa samwe. Vafanira kuziva kuti zvinhu zvecho zvecare work izvi zvakasiyana siyana. Handiona icare yose, asi care idzi dzakasiyana siyana. Ndozvanenge ndichida kuti ndidzidzise chi, ndidzidzise, ndivaudze. Saka imimi musazoti musaregai, ndivaudze kuitira kuti mangwana panotaurwa nyaya idzi, vanokomenda vachiziva, "Sisimeni vakatiudza, Sisimeni vakatiudza." Vanokomendawo vachiziva, kwete kuti vanozobuda offline motanga kuvaseka, motanga kuvaseka kuti, "He, unozivei unoda." Ngavazive kuti zvinofamba sei kunoko. Ya, ngavazive kuti zvinofamba sei, kuti panokuitiwa nyaya idzi, vanocontributawo vachitaurawo zvavanenge vakawana sisi vavo pano, kuti masimeni vakati zvakati. Ehe, saka now they know. Panotaurwa nyaya idzi, you are free to comment nemiwo muchitaura kuti, "Aiwa, totoziva zvinoitika ikoko." Mobva mavaudza kuti totozviziva, mototaura zvandakudzai pano. Hanimona, because vanhu vanotaura chi, vanhu vanotaura zvakasiyana siyana. Anzi Maswera sei? Maswera sisesine. Pane zvimwe zvamuda kumboadresera kati issue yangu chete, because pane zvandoda muda musiye mari around just about 30 minutes, nendatodzoka. Handisi kuziva kuti pane zvimwe zvamuda kuita, issue yanoda kuita. Kana zvisiri izvozvo, ndogona Gaitiwe, tatoenda here kutorisa mari yacho around? Vanoseka vanhu, Blessing, vanhu vanosekesa vavo vazimba zimba apa, vana vachikuseka kudara ngari mukuku. Hallo, watopedza here? Watomhanya, watomhanya. O, saka o, alright, saka tokumbira undiudza svito wadzoka. Right, 5 o'clock, ngachikurumidza ka, because tofanira kubva panapa at least na5 kubva kulive takunda kuTikTok. Ehe, thank you, Fale. Right, saka nene anzi some are even taken. Aizve, aiwa, vasi kuziva hlekani. Saka ati 30 minutes, saka regai ndibve ndanyatso kuchikudzai muchibvunza mubvunzo. Handimaona, regai ndichikudzai muchibvunza mubvunzo. Saka izvo zvaanoitaka manje, hani munoziva kuti vanhu ava tochengeta vane mari? Guys, do you know that? Chega ndikuudzei, mugare muchiziva, timu rangu ri kuAfrica, vanhu ivava vatiri kuchengeta vane mari dzavo, vane mari, vamwe vanenge vatori mamillionaires. Saka zvazvinoita ndezvekudai, hani munoziva kuti varungu vamwe havaiti vana vakawanda, anogona kuita mwana one kana vana two. Hani munozviziva? Saka pamwe akaita mwana one kana kuti vana two, one mwana akafa, akasara neone, kana kuti anga ane one iye akatofa, hachina mwana, handika? So akura manje, ndokwavanochengetwa uku kwedu, kwavanochengeta kumasupported house uku, ouya ogara ikoko achidla mari kakavata. Handimaona mari yake iyaya. So anenge achitoti izvo zvandi iwinter, vanhu winter hapana kwaunoenda, kaunenge uri mudzimba, handiti? Saka panotanga summer apa, otoona kuti, "I want to go to Spain," kana kuti, "I want to go kupi," hamene kwada kuenda, kana kuti, "I want to go kuAfrica." Handimaona, iwe unoenda naye, anotokavha zvese, ndiye anobhadhara zvese, ane mari ka, haafambi ega, anotokuitira zvese. Motonosubmita zvinhu zvenyu, mapepa enyu zvese mosubmita. Handimaona, wotoenda naye ndiwe. Kana achienda kuGirisi, motofamba mese, motoenda mese. Kana achienda achiti kuAfrica, ndamborona Africa, motoenda mose kuAfrica. Handiona, zvese on her, achitokavha maexpenses, muchitodya zvomutoda munotoda. Handi mazviona? Ehe, so ndo iyo kukeho, basa recare iro ramunoti madhoti madhoti. Vamwe vari kuenda kumaholidays kubhuruka veriwe, vahwa nokufamba. Mangwani vakabuda kuGermany, next week ari kubhuka akati handei kuJamaica. Achibva kuJamaica, kune mumwe anongonakigwa nekungofamba, asi kanofamba nevanhu vake. Anoona anofamba netimbu rake, ange achingokuendesai kwese, because vakurarama mazuva ekupedzisira, vane mari yacho. Hanimaona saka ndo mari yacho iyoyo anenge achitotravhela nemi muri pasaidi muchitodla zvamunoda naye, muchienda naye munhu wenyu, muchimubatsira medication time, muchimupa mundege imomo mapiritsi, nguva yemapiritsi wangu mwa. Hanimaona achimwa kana maburuka chamwari, aiwa, iyi hembe iyi ngatichinji tipfeke zvakati. Hanimaona ndo basa racho. Saka kana kukuchinzi care work, vanhu vakaenda kuUK necare work, care work iri pakasiyana siyana, handiti? Ivo vaya vamunoseka muchiti vedom care vaya, vanhu vaya iva vayaka vatojaira marutini avo kuti makuseni anoita kana kuti makozi 15, ndikabuda ndotanga neapo, ndobvapo, ndodai, ndodai, ndodai. Vanoita mari yakatosviba, vanoita mari yavo yakanaka stereki. Vanhu ivo vaya vakatoita mari yavo yakanaka stereki. Ivo vanhu vaya vamunoti muchiti vanhu vazodai vazodai, hari munotoona vanenge vatori nemota dzavo vachitoenda kwavanoenda, vachiita zvavanoita, vanotori nemari dzavo. Imi ndimuzongosikati kusuka madhoti, kusuka madhoti. Handimaona dei maiziva kuti dhoti rachona iroro kana mune muchi kusuka. Asi kana ndiziva hangu, I'm not so sure, but ndofunga kuti kana vanoshanda kumacare home, kune vanhu vari bed bound yayo yekuti havachafambi, handiti? Anenge achingochinjwa mapamba, saka kungomuchinja pamba, wobvisa, wobvisa rimwe pamba. It's not like uri kuenda unotora madhoti aya uchizodla uchibata. Aiwa, wotora maybe wongotora zipamba rera watora, watochinja. Zvamunongoita vana venyu, zvaunoita mai vako iwe kana varwara kumba, wotobvisa reri. Asi the difference is apa uri kubhadharwa, kuna mai aubhadharwi, handiti? Hai Nyamiti, how are you? Motobvisa ndikiri pamba iya, wotonorasa mheno kwanorasirwa, motorasa, topera. Wakutongomusa. Vamwe havatoiti svina iyoyo vacho vari kukumacare home ikoko, havatoiti tsvina chero vari bed bound. Vanotanga vashandisirwa mapirisi ekuti akwanise kuenda, because asi system dzinokanganisa kanganisika, hameno hazvizvi zvinofamba sei. Vanototanga vapiwa mapirisi kuti nhasi akuita, nhasi day rake rekudi rekuita tsvina, vomupa zvinoitwa mupa, kana kuti vomupa zvinhu vanomupa, vodhoza zvavanodhoza, anomaona kuti ribude, vobuda, voriorera, vokanda kwavanodi kwavanokanda, votoenda. Unomboita 10 minutes uchibisa dhoti here nai guys? Ha, haumboiti dhoti. The only difference is ava vanenge vachibhadharwa machi, kuna mai ndongoita mahara, kana kuti kuhama mahara, aubhadharwi. Saka tinozodeni kunobhadharwa uku, hanti mashona? Hanti zvakufanana. Nyamiti vakatidza kuti pana panoshanda kuzvitunha, imwe munhu akaona chitunha anoita kubabaika, kupanika. Asi Nyamiti vanenge varimo zvitunha, vanopeta zvitunha, handimaona vane mari yakatosviba nekupeta zvitunha ikoko, handimaona? Isusu tetiri mumujondolo kumukuku wedu kuSouth Africa, chiona kuti ah, vapi, handiende kuita basa rokusuka kunopeta vanhu vakafa, handiende kunosuka chembere, handi mazviona? Kwai vanoshandira musiyamwa is not easy, maitino. Zvinongodhipenda nemunhu wacho anongoshandira. Of course vana musiyamwa vakawanda vane manyaya, handi? Vane nyaya dzavo dzavanadzo, but zvinodhipenda namusiyamwa. Ndofunga vanongoshandirawo. Kune vana musiyamwa ndoziva vari good, vanhu vanoshanda namusiyamwa vatori good, kutoti vakapinda muno mu2022 nanhasi variko, havana, havatodi kana kutsvaga maswichi kana kutama, vari kuna namusiyamwa because kunenge kuri good. Havasi vana musiyamwa vese zvamunongotaura, zvaingotaura kuti havasi vanhu vekumasvingo vese vakangodai dai. Zvangofanana nechi ne uyu adzoka, wadzoka, right? Hende kunyaya, tifambidzane nenyaya. Ndachida ngoti ndizivise chinangwa chidiki chenyaya dzekids, right? Saka nyaya, you don't judge, we listen, we don't judge. Hi dear, wadzoka? Ndadzoka. Right, tave panapa, ndofunga tine one hour because tinoda kuzoenda, tine game kuTikTok nachijandukwa, saka tinoda kuzopinda paTikTok game. Saka tati titange takupawo mukana nokuti zuro ndainzwa pain, I could hear the pain in your voice and wakanga wakuda kuva kutochema. Handina kuda kuti ndikuti ndakaona, ndogona kutowedzera, ndakaita kunge ndisina kuzviona, but you were deep in pain and you are still deep in pain. The reason why wati zviri nditaure istory yako iri kutoitika presently, haisi story yekuti yakaitika suro kana kuti yakaitika vhiki rapera, inyaya yakutorarama. Saka tatise shamwari dzerwendo isusu, semunhu auya, rega titeerere, utaure nyaya yako, udurure, tinzwe kuti chii chiri kunetsa, panogona kubatsirikana tichibatsirisana. Kana taura ako, tinzwe. Alright, muri kundiita zvakanaka? Stereki. Alright, zvakatanga last year naApril. Baba vakagarisana namurume wangu kuita zvedu zvemapoto, but tatove nemwana tese. Oh, Asi akaroora zvake, ari kutozikanwa, akutozikanwa zvake. Saka sisina yemurume uyu, munhu anofarira doro zvisingaiti. Mukadzi wake idoro, ndochinhu chaaritungamidza mberi. So zvakatanga chinhu last year muApril. Bvisa maloudspeaker, bvisa paloudspeaker, bvisa paloudspeaker. Ndabvisa maearphones. E, bvisa maearphones, bvisa, ndo vari kuita maecho. Bvisa maearphones. Alright, ndakunzika. Yes. Saka zvakatanga last year muApril. Anga kana ari paoff aingobuda, odzoka manheru after midnight, zvanga asingatomboiti. So umwe musi akauya akadhakwa, zvikanzi zvoni pane n'anga yandiudza kuti iwewe uri kundifambira kumaprofita, uda kupara relationship yangu. Ndikati, "What do you mean?" Because ini ndiri mukadzi wakundogara, relationship yauri kutaura ende ipi? Yes, iright, ndiri kufambira namurume wangu kana achinge ane zvinhu zvaari kuita kunze. Ndobva ngoti aizi, ndikuseka zvangu, vangozitora sejoke, but ndandatobatsikana kuti why n'anga iyi, chirudzii? Munhu uyu afarire zven'anga, afarira zvinhu zvechechi. So umwe musi akabva asvika, zvikanzi ndabirwa foni. Ndikati, "Foni?" Zvikanzi, "E." Zvikanzi, "Ndokumbura kumbotadza kugym kwandandi nditiro Uber." Ah, in fact akati handi paFacebook pako, bva taenda paFacebook, ndobva tatsvaga zita remukadzi wacho n'anga, ndobva ndamusendera message Messenger kuti uri kugym here, ndakagona kusiya chifoni yangu. Saka haana kuidaira message yaya, ndokubva azoti chinditora Uber. Ndobva ndamurequestera Uber, ndobva aenda. Paakaenda ndakasara ndakagara pasi, ndikati dhu, ndikati n'anga iyi ndosame n'anga yekunditi ini relationship isime rangu taurwa naye zita unyepo. So paakazodzoka, muri kundinzwa? E, tiri kunzwa. Paakazodzoka manheru after midnight, zvikanzi foni yangu ndaiwana. Abva amuka nokuenda kubasa, idzoka kubasa, ndobva ndati, "Wewe kudana nen'anga?" Zvikanzi n'anga kondituka, kundipopotera. Ndobva ndangosiyana, zvobva ndarara, but ndasisina kugadzikana, mhani yangu yangorova cause anga achinja totally. Ndopaakazobvuma mangwana achabva kubasa, zvikanzi, "Yes, ndikudana nen'anga, but ndozvitoripo." Ndikati, "What do you mean kuti ndozviripo?" Zvikanzi, "Tichangotanga kudana neko zvino, hapana kana nguva yakareba." Ndikati, nen'anga here?" Zvikanzi, "Apo wangova muna June, from April prechanaiza." Ndakazobata muna June. So inini mamessages angu ekuTikTok anouya through email. Ndobva ndati, "Ah, email yangu yazarika, ndese ndidelete zvinhu." Ndiri kuona, aa, n'anga iya iya kubva muna April. Handiti kana munhu aviewa profile picture yako inoratidza kuti ndingaviewe profile picture yako kuTikTok masettings? From April, sisimel, each and every week until June aiviewa profile picture yangu. Yandisambobvira ndachinja profile picture, profile picture, not mastories, not chi, my profile picture yandisambobvira ndambochinja, which means aipinda matare ake neprofile picture from April until June, each and every week. Ndakatora mascreenshot, nditori nawo. Ndobva ndamutumira murume, ngati, "Ona munhu wako uyu, from April ari kutora mascreenshot angu achindi face yangu for chi profile picture yangu, handichinje, ndiyo yagara iripo, but why?" Murume ndobva azotaura, anodefenda zvisingaita, takakupopota, ndozvandisingadi izvozvo, zvongofunga munhu zvisina basa. TikTok munhu asanongoona zvingati no profile picture haina kufanana nemapictures, handina kuichinja, ndiyo yagara iripo, but each and every week achiviewa profile picture kuti for what? Takabva tanetsana that day. Ndopaakazoti, "Asorry, ndamutaurira chiyani chomwa doro." Ndobva tenda, tasvika patanomwa doro, takudzoka paipai, ndabatwa nawo pese, ndarara. Iye ndobva afonera mukadzi yaya. Saka akaita zvekundizunguza kudaiwo, ndobva ndaita sekuti handisi kumunzwa, ndikutonzwira kuhope. Ndobva ati, "Ah, akarara uyu." Ndobva ndanzwa, "Ah, unotora nemunhu wake uyu." Ndobva ndati zii, zvikanzi zvoni nyaya yandaikuudza kuti munhu yauya akundifambira kuvanhu ari kuiramba, saka tozviita sei kuti abelieve uri mumangu? Hey. Zvikanzi, ndobva murume wangu atanga kundimutsa, chindizunguzuka, chitarisira rangu maitina maiti. So anobodayira, ndakabva ndati zii. Zvikanzi, "Hapana chaari kudzwa, akarara, ngatitaure sha, ndikukufunga." Vachara nyaya dzerudo, ndakangotseria. Ah, zvakandinetsa. Ndakashushikana simiri zvekutoti ndakashaya ndoita sei. Ndiri muhope, mukudhakwa futi mu. Asi unongochionera kure kure, zvitambokurota vanhu chiona e. Ndobva mukabva enda kubasa. Varume. Achidzoka kubasa, andinambomubvunza, andambomubvunza kuti vaitondidiscussa nemunhu wake. Uripo? Ndakateerera ndiripo. Ndobva tazonetsana imwe nyaya. Saka n'anga zvainomudza, inomudza kuti mukadzi wako kufambira kuvanhu, arikuda kukuurayisa. Iye anobva azvibelieva, uya chinotonetsana zvechokwadi, chero chikafu haachadya, azonoisirwa poison, haachadya. Chero ndikabika zvinenge aite abati smell achaita. So paakazouya patanetsa futi nyaya yekuti kwanzi zvainge unondifambira chienda kumaprofita wacho ati, ndobva ndati, "Unozviziva here, ndakakunzwa uchinditaura nemunhu wako pakono?" Ndobva aramba, akaramba, takapopota. Ndati, "No, rega ndikuratidze." Patakaenda chine mwandoro, patakadzoka, ndobva ndakuti, "Check WhatsApp call yako uone if I am wrong nenguva dzakati dzakati." Ndobva aramba, ndobva atobuda, bva aenda, akabva anorara ikoko. Ndadzoka mangwana makuseni simene, mukadzi uyu anouya achipaka pagate nemotikari kuzotora. Mukadzi uyu anouya kuzopaka pagedhe rako? Anouya kuzopaka pagate. Vakomana. Togara icottage yatinogara, icottage yatogara. Anouya achipaka pagate, murume obuda, opinda mumota, oenda. Apa ndakatoona zvakutoaffecta mwana wangu, relationship nababa kaachaiziva. Saka ndakabva ndatomindisa. Murume wangu anobva kubasa, anongouya, shamwari yake ndouya ifoni, haana imwe shamwari. Anongopinda, ngoisa maifoni make uko nokutogara pamubhedha nekutotsikitsira bata foni. Murume wangu simira anofarira music. Vanhu vanotozviziva pano kuti music ndiyo shamwari yake nedoro, but iko zvino music vakatozorora nenhau yake yekutoita music. Basa rake rarifoni, vakada vanofonera vasimire ndiripo. Gerera kwacho ka. Ndakateerera simene, handisi kuti ndingazvitaura chiti chii. So rimwe day ndakarota aita accident. Ndikati, "Ndakurota waita accident." Yange iri Sunday. Ndikati, "Ha, murori wopedza kudzisara nebasa rese daro uchidhiraivha mota yemukadzi." Sisimari, the following week, and for sure vakaita accident the following week. Mota yangu panja tai. So ndaibva kunogeza, ndichiuya ndikaona, ah, ko munhu atodzoka kuma 9. Kanzi, "Ndangondikuudza kuti motikari yemukadzi yarara iri muno muyadhi." Ndikati, "What?" Oh. Ndikanzi, "Ena ngondikutaurire kozi panja tapota taita accident panja." Ndikati, "Ah, magaraji amuna iri kwamba?" Pasvikanzi, "Ah." Hey guys, takahuligwawo, but sokuzouya nemota yemugirlfriend muyadhi, otouya pagedhe, hii, ndoenda kujere. Sisimali hapana chavati manzwa. Hei, wataura inti. Hapana chavati manzwa. Ndobva mota muno muyadhi yake? Zvikanzi, "Ehe." Ndikati, "Ko magaraji?" Svika magaraji usiku. Ndikati, "Magaraji 24 hours, magaraji iri padhuze nepari pachigara one." Zvikanzi, "Ah, ndangoti kutaurira, ndakuti asina chokupikitswa." Yo, muzuva takarara ichimere Monday mangwana nana, murume wakamuka ma8, anga atomuka kutogadzirira macalls, mukadzi ari kuuya. Vafona, vasvika pagate nomurume. Unoziva, ndakuita hasha, ndakamira so, ndakamutarisa mukadzi uyu. Makeys anopinda nemotikari gate hombe anga anawo murume wangu. Why vasina kupinda gate hombe, akasadza kupinda gate diki? Ende room yebedroom yanga yaita sani pagate. Kana ndiri mukati nini, curtain rangu ndiri kuti kana ndiri mukati munhu anenge asingandioni, asi munhu ari kunze anenge asingaoni munhu ari mukati. Munhu ari mukati anoona e. Saka mukadzi akapinda. Uya kuseri miriyeni. Ndakamira ndakamutarisa. So iye akabva apinda, akatsikitsira pasi, anambogara potesa nehwindo rangu mubedroom, achipinda muyadhi maanoza kumugara mukadzi. Vakaenda kumotikari, murume vakabvisa tai, mukadzi achingoriwo simene. Vakapusha tai vachienda vari three, vakadhubhuridzana, murume ari busy kupusha tai. Pakudzoka, murume anga uya nemukadzi uya ndiye akapusha tai, vachifambira kumashure vari two, vachibata, vakabata maribu, vachidzoka vachifamba one two one two, kudzoka kupinda muyadhi. Mota ndobva yagadzirwa, akabuda navo. Haana kumbouya kuzondiudza kuti ndakuenda nozo aa. Akabva abuda nawo simirwa kudzoka mangwana seni. Hei. Muza chimwe chii ndandakatenga mushonga wemapete wanga wakatozara waishanda zvekuti akabva gaba racho ibva nanopiwa mune magirazi mune manosungirwa nomapesi ukatopwa nevarungu ma6 6 emahanzi aya anenge anyorwa mablack amusina kana anenge ari maset anga ari 5 amusina kana one ese akapiwa. Achinopa mukadzi yei? Achinopa mukadzi yei. Umwe musi akauya pakwana ndakarara ndakarara kudaro ndobva nditi rumi ndobva laita laita zvikanzi ah watorara ndikati eh zvikanzi aura ndotarisa mukitchen mune chikafu here. Saka mistake yakaita kuti akadzima light remubedroom. Ndobva ndati munodzima light remubedroom why iye auya. Ndobva ndamuka ndobva ndavhura window vaona ah mota yacho yakapaka pagate. Munhu akutobuda kutonomuka. Ndobva ndavhura window ndikati uri kuenda kupi zvikanzi handisi kuda zvekuitirwa drama. Akabva adzoka pawindow pandanga zvikanzi handisi kuda zvekuitirwa drama ndiri kuuya ndisida drama. Ndikati for real zvikanzi yeah. Ndobva abuda bva vanogara mumotikari ndobva ndavhura ndobva ndakuvhura gate vatarisa so mukadzi ndobva adzima malights emotikari ndobva varamba vamira pagate vachitaura saka ndabva ndavhura window. Mukadzi uyu murudzii ikona? Ndowemunomu. Musasko? Eh. Kudherera kwacho kwakanyanyisa wamumana. Ha! Zvimene zvakaoma. Ende uri kutya kutaura, uri kutya kuinda kuno kutaura naye because musasko ende in'anga. Ndabva ndavhura window. Ndobva ndatora foni ndasati ndoda kufona sobva vazviona. Ndobva vadriver vabva vaisa kuenda. Akadzima malights. Maybe afona ichaona number plate ndobva vadzima pabuda vaenda. Vese ndavaona kudaro. Murume ndopaakazodzoka zvikanzi zvoni ndandichitya kuti maybe ari kunongosangana nesomething muroad so ndaenda naye. Munogara kupi kole? Sisi kugara kuuye Morven. MuJoburg. Hazvigoni here timborovesa murume wako? Mari? Hautendere here timborovesa murume wako? I think takufa kuita izvozvo guys. Takufa kusvika pachikamu ichocho chekuti tomborovesa vanhu chaiko chaiko. Anenge asina kurohwa nesu setiri kuno isu. Anongorohwa. Hamuzvioni. Haurohwi panouraya, amborohwa adzikana. Takufa kusvika pachikamu icho guys. Varume vauya vachidhairira guys. Kona tikarova murume wenyu mungati tikamborovesa murume wenyu mungapaona pari sei? Timborovesa murume wenyu. Mutora wese ari true nemukadzi because sisi andishungurudza ndonyepa. Ndaneta nemukadzi uyu. Ndaneta handisi ndomuita sei. Makamutarisa nemazera mangani mukadzi uyu? Ane mazera mangani mukadzi uyu? Ane makaita zera ejipi? Angoda kuma 44 ikoko ndichakutumirai picture yake kuma 44 ikoko. Murume uyu ane chii? Vakaenzana murume wangu ndewa 82. Vana vada kuenda iye kana asiri wa 81 pa 80 81 ipapa. Ah, murume anomboda shamere zvibhakera. Anoda zvibhakera. Ngatimbotanga ichi game ichi guys. Eh, anoda kurohwa pasinga anoda kurohwa pasinga kuva haiwa ati amborohwa zvekufa anorohwa zvekurangwa. Anorohwa zvekurangwa. Anotorohwa zvekurangwa chaiko. Ari kushandisa masimba ake mukadzi kuti handina zvandomuita cause ing'anga. Ko imi muchiri ko imi mukusiya wazviite here nokuti chete tikurovesa tomurovesa chai togona kutoti mangwana chai aba mugo kana muchingoziva movement dzake motiudza kuti anobuda akafamba akadai akadai omirigwa omboba mugo handi maona asi imi muchasvikepi muchingodai kana apora odzokera zve otanga zve kuenda kumunhu iyeye. Mukadzi uyu simene pandakaziya ndakamurota apinda munomba agara pamubhedha ndakabva ndamutuka no ndakati zvoni murume wangu akauya zvikanzi ndokumbofa iwe wekuita basa rekuudza wekundifambira kuvanhu kuti undiroye ndikati inini uri kuudza negirlfriend yako zvikanzi ndotozviziva hanyepi watiwa ndikati ndipe foni yako ndimufonere ndobva ndafona saka fona kwandaita ndiri kuhope akauya mumba light on bva agara pamubhedha agara pamubhedha ndakamutuka ndiri kuhope mangwana achona simere ndakanzwa murume achiti kwanzi mukadzi waenda kuDurban angu mukakatsamwa zvikanzi akuenda kuDurban kumvura ndobva ndaziva kuti inyaya yehope. Iwewe kusiya rega ndimbobvunza iwewe kusiya vari kuramba chingofona vanenge varikuda kutaura newe rega ndimbovadrop ndivaedhe pacall yawe ko iwewe kuti usiye hazviiti. Sisimele. And hembe dzangu ndakasachagara moto, ndakarongedzwa, ndakatorongedza. So ndaida kutoenda pandakaendesa mwana kutoenda, akabva andimisa, zvikanzi ndikumbura chichi. But hazvibetseri ka kuti umisiwe ka, haasi kuchinja ka. Handikuona, hazvibetseri kuti umiswe because haasi kuchinjwa munhu uyu. Atosvika wese, handiunyemberai. Saiko pandakabva kuZimbabwe, ndakakaisa inonzi chii, mashizha vanoshandisa in'anga, inonzi chii, ndakanga mazita rachona, nemashizha vanopisa kuti dzingamweya chichi. Ndakaona ndakapisirwa ini musana mga ndiri kuuya chiplastic chinzi anobva akatakura zvokatakurisa zvinhu kuZimbabwe. Simene ndikuudza kuti ndakaona zvakapiswa zviri mumba, nanhasi chirimo, chiri mumba, maziso chiri mumba. Kungomurova, kungomurovesa, kungoti uyu afile bho chete. Havamboramba nasi, kungoti uyu ambofilawo pain, murume afilewo pain chete. Kungoti pain inzani, kungomurovesa kuti pain inzani. Tozati havamboramba nokuti arohwa, asi pain. Ko mukadzi uyo timbotipaka, imbondipaka ndipedze shungu dzangu. Mupoka nhamba yemukadzi uyu, ndipe nhamba. Takuti takutogwawo hondo apa, guys, takutopinda mufight iyi, yatove fight yedu iyi, guys. Hallo, caller. Hello. Nyaradzai apinda uyu. Nyaradzi, taura chinzu. Hello? Yes, taura chinzu. Sisi Meli, muri sei? Ndiri right, kanjani? Ya, Sisi Meli, nangu ndoda kutaura zvakaitika, nyaya iri kutaurwa nemukadzi, kuti this is very dangerous. Vakadzi, pane zvimwe zvinhu zvatinongotora lightly, tichitaura kungoti, "E, ndashungurudzika," but munhu unogona kutofa chaiko chaiko. Kunoku kuJobek ndanga ndine shamwari yangu yanga ine the same problem yekutaurwa nacaller. Murume wake aita zvekuchinjanisa vakadzi. Vabereki vake vakatombouya, mai vake vakatombomuadvaisa, "Mwana wangu, dai wasiya imba yako, ndoziva kuti unoida." But munoziva kuti kana munhu ari mumba make soka, anenge akangoshingirira. Murume wacho akazopedzisira akadanana nemukadzi muSouth African aiita izvozvo zvechin'anga, vanoita zvekutwasa chichii, ende vanga vachigara padhuze napadhuze, same line pavanga vachigara. Achibva aenda mukadzi uyu, maikimu vakabva vanopopotera mukadzi uya uya. That was on iri Thursday, and then Thursday mukadzi uyaya vanetsana, vanetsana, murume haana kusiya zvinhu zvake. That was Saturday. Tikabva tati Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, maiKimberly vachibva vati masikati vakatwaenda bayiwa nemabayo, vakasiyira mukadzi avanogara naye mwana anga ane 11 years, anga ane 11 months. Vakandokumbura musasomo mwana wangu chimhanye kuhospital kumasikati. Vakaenda kuhospital, tikati ndozvi maikimu vatransfer, vatekura muya musikana wanoso, ndokumbura mutransfer mwana wangu, ndaindiswa paHelen Joseph from Southland Hospital. Vabvaendwa kuHelen Joseph manheru, same manheru iwayo kana Kimberly vashaika. Vakangobayiwa, kungoti kwanzi ndamboita sindabayiwa makuseni kuchimuka so pambabvu. Back to sender, tofia kwa, back to sender, back to sender, tofia kwa to, back to sender, back to sender, back to sender. Hangu vabayi mayavo. Akabva vatofa, vakatovigwa, vakasiya vana vavo three. Mai vake vakachema, vakati, "Ndakamutsiura, tikati tichiona murume vachakura." And vanhu vazhinji vakamutsiura kuti, "Enda hako, uri mani unonotambura kunzi single mother veduweka, hazvirevi kuti ndiko kupera kweupenyu." Serious, zvimwe zvinhu totora kutamba, but vakadzi ka, kana zvaramba zvaramba, kana zvaramba zvaramba, unosvira mahara, vana vako vakasara vachitambura. Ndozvanga ndichida kutaura. Ndizviri kutaura zvinhu zvakaitika, tikaenda kurufu, munhu akavigwa nekuda kwevarume vasingavhara mazino. Right, thank you very much, caller. Maita basa. Back to caller. Ngatidzokere back kuna caller vedu. Caller, nyaya yamuri kuudzwa iyo, munin'ina, kuti yakaitika kune mumwe munhu, iwe wanga wapedza kurondedzere? Kana wanga usina kupedza, pedzisa nyaya yako, urondedzere tinzwe. Hey. Ndapedza kurondedzera. Musa akaunti yedu yeNetflix akaitoiswa mwaripo akaunti. Iwe maguys, muri kuzvinzwa? Akaunti yeNetflix, mukadzi uyu akushandisa akaunti yenyu, akaiswa ipapo. Akatoshandiswa, kana profile yake itoripo nezita rake zvese. PaTV? Oh. Ya, anotovhurawo uyake uyo anenge achiona wari kwakewo ikoko. Oh. Amuvha anenge achiona. Saka utoona face yake paTV yako iyo? Profile yake paTV yako. Chero Sisi kadhi. ndinokumbira kutaura, ndakasangana Kona, taurai, taurai mudone, posipe mukamuridzo wenyaya, tipedze nyaya yake. Taurai mudone. Alright, Sisi Meli, ndokumbira hangu kutaurawo as advice kuna sisi vedu avava. Inini I'm in Cape Town. I have been done this nemunhu wandaidana naye, tichitogara tese, live in, akadana nemuXhosa, but I had to leave, ndikatomusiya because muXhosa iye, the lady was now coming for me, vachiita violence pamba. Havana matyira vanhu avava, and chero mukada kuti now muinde after the lady wachona muSouth African, handiti vanogona kuzvinyumwa, vovinga futi uyu, voataka wedu musikana with the lady. Ndozvavanonetsera. The best way nangu, handizivi, advice yangu kuti ngaasiye, aende atsvage pake pekugara. Since she is working, she can just find a way oenda, because munhu uyu ari involved nevanhu vemuno, it's very dangerous. Indakatopota, ndakatonhongerwa bhotoro nalandlord panze, raikandwa moto mumba, vauya vari panze vaine mota, vaine vanomati mapela. Saka landlord vanobva kuma, vaibva kumataxi manheru, then ndopavakatoona bhodhoro remoto richikandwa payadhi, raitonopinda murumu mangu. Alright, thank you very much, Kola. Maita basa. Regai apedzise nyaya yake. Maita basa, Kola. Right, enderera mberi yako, Kola. Chero kurara naye simene, mutauro bva zvandakariziva nanhasi, handikunyeperai. Haichamiri. Ndakangonzwa kuti ngatichiaction, ndinda kutomukumbira simene kuti, "Ah, ndazogarisa zvanyanya." Ndikutoita zvekutokumbira munhu wangu anokufarira sezisingaita, but Saka iwe uri kutokumbira sex pamunhu uyu? Ndakutomukumbira ndini, ndakabva ndamunzwa kuti, "Ah, ndaneta." Mafeelings unomawanepi ako naidziya? Unomawanepi mafeelings ekukumbira munhu ari kuda izvizvo pamberi pako? Because you should be hating. Zvanongoita, especially uchibva kuperiod, mazuva mamwe uchibva kuperiod, ndokazhinji kacho ndomboti, saka ivo zvandakasiya handichatomboita. Akada kuita ndotomurambira, tosiya. Ada kuita ndokundidzura tsitsi, chitosiya, wakutondidzura tsitsi, because waunozviwana kwaunozviwana, ini chitosiyana neni zvachose. Pozoti patakanetsana mumwe musi, ndikatopfeka zvangu, pandanoenda kuseri kune vamwe mai, pandava kumurume kugara, ndanozoenda mangwana. Unozoti manheru akauya kumupa chikafu chiri mulunch, sadza. Pandakabuda chindoenda kutoilet, ndakaona mota yakapaka pageti, yarimo motikari, abata lunch anga nesadza. Sisimeli angobhadhara rent neWi-Fi shirt. Kana kati chikafu nini handichatenga, nokutenga kwandowana peace munomupa, ndiwane peace. Anoshandepi munhu? Haachadi. Murume wangu ndimaneja mune mumwe pub rimwe mutauni. Kadhi simela handichariziva kuriona kuti rapa, I think ne unonzi chipi, nhamba yakatochinja, handichariziva. Handichagare muno mukadhi, hamusina kadhi. Sisimeli, chinhu chinoti nanhasi ndikazvifunga soti vanhu ava ndikuda kuvagadzirira seday rebirthday rangu, ndisati ndazviisa muna June, ndasati ndazvibata, but ndakazozvibata muna June after my birthday. Akakurumidza kuchiisa kubasa, ndobva auya, tikanzi tikuenda kudhina. Ndikati alright. Ndobva ndageza, ndapfeka, ndobva fonera shamwari yake kuti aizotitora. Pasina kana nguva, simbele, ndakageza, ndakapfeka, zvikanzi ndichamboenda kushamwari yangu yanomuudza kuti girlfriend yake muratidza kuti abude, saka ndiuya ndikunouya naye. Ndikati andika neUber. Zvikanzi aiwa. Simbele, ndokwakaenda kuenda kuenda, murume kudzoka mangwana, akandisiya ndakapfeka. Makasiyana, makugara inyu makapfeka birthday renyu pamba, hamuna, akatodzoka mangwana vedu wei. Ndakapangoedza ndakapfeka, ndobva yachitorwa namai vavo, akabva aenda. Ende mai akuti birthday rako kwakatoita kushomoresa. Asi rake akaenda akanoswera naye, akauya mangwana. Saka ivo mai avo vakambotaurawo navo ever since, kana kuti hamusati? Handisati ndambotaura na ever since. Chaangora maprofile pictures angu chete. Ende tikanetsera munomba, anofona video call, video call ndiri muno, video kwete WhatsApp call kana video call, ndiri munomu. Ndagara mibikona yemberi yake. Makadziswa mose henyu. Achitaura nevideo call, ndichiita mamovements, chiti mukadzi une bhasi kuzoti rikutomo achanyara. Rimwe zuva ndakazomupopotera, ndikati, "Iwewe, how do you feel kudaira video call uchizi mumba mune mumwe mukadzi, unyatsodera kutaura wakasununguka?" Udesperate rudzihwo. Ndobva murume bva kunzokata foni. Simeli, handisina kana kugara nemukadzi uyu. Ndatambura, ndatambura. Chero kuma 3 o'clock dzemausiku vanotaura pafoni. Ai, nandichazivi ndoita sei. Mukadzi andishungurudza. The only way you want it, Ndikutosvika there is a solution, asi inoda iwewe wazvipira nemwoyo wako wese kuti ndakusiya munhu, wobuda. Ndatopera pawa pawati ndinotoita zvekutomukumbira, because kazhinji kacho kana murume achikuhurira, feeling chaiyo yekutanga kukunzwa chako chako, unohwa sekuti uri kumariwa nechimwe chinhu. Unenge usitorina kana feeling yekuti feeling iyoyo inochinja kuita ruvengo pationa. Saka kuri kutonga zvinosiyanawo, zvinosiyana sezvo Zvaindiita mafirst days, but now ndakamuudza kuti, iwewe asina kana chandichafeela." Ndakatomuudza ngati, "Enda kwaunoenda, uite zvinhu zvako." Kasari yakugona bonde racho here murume wenyu? Mare. Anonyanya kurigona here bonde racho? Anogona zvokuti anotogona, anogona. Saka ndakamudza kuti, chiita aisina ndichafeele chinhu, handiunyembera. Chero akandibata, chero ndakatomudza 9:9, ndikati ndichafeele, handingakwanisi kucompeta nen'anga inazvita. Mugona handizivi kuti ndakavharwa nei. Mishonga yacho aiuya nayo, everything apa achigeza, vanzi zvichida kugadzisa zvongu zvekubasa. Izvo ndiye aitoshandwa. Pandakazozvibata, it was too late. Haana kana chachauya nacho kana one. Zvese zvimishonga zvaipa, zvokugeza, mboro yekumwa, zvekuzora, zvizvi, pandakazozviziva muna June, haana kuzombobvira azombouya nazvo kunoko. Guys, mungatoswera imi muchizvinetsa muchiti kudii. Munin'ina wedu uyu has been stigmatized. Munin'ina wedu has been stigmatized. Kusiya is not going to be easy. Kusiya chaiko chaiko munin'ina wedu uyu kauri, she would rather kuti aitwe zvo zviri kuitika izvi kutoya pana rutsvaga solution yekuti ndoita sei kuti mukadzi uyu abude mukati meupenyu hwedu. Handiti ndizvo, munin'ina wangu? Yeah. Ari kutotsvagawo kuti ndoita sei kuti ndi mukadzi uyu asiyane nesu, tirarame life yedu nemurume wangu, because kuti iye stigmatized, kusiya is not easy. Kwazviiti baba chibaba, murume uyu chibaba chaicho chaicho pabonde, chibaba. Handi munoona? Saka panotonetsa ipapa kuti Akabva ari paoff, atoenda izvozvi. Abuda makusana, akaenda, atoenda nezuro. Ndizvozvo futi, pasakadzoka akadhakwa, nobva agara. Zvikanzi, "Nokumbura undiregerera pane zvandiri kuita nemukadzi uyu." But mukadzi uyu andiudza kuti, "Iwewe, ndobva kuMalawi nini, iwewe pane ambuya nasekuru vako vandivinga kuhope, vakamubvunza kuti kumaitana vari kupi, vakati vanouya kuno kurende kwandinobva. Ndangovati kuhope ikoko avachauya." Zvikanzi, "Wava uchida kuparadza imba, wava uchiparadza imba yemunhu." Ndobva adescribe mamiriro akaita mbuya ava kune makamera vanoita vhudzi. Ndakabva ndangotora picha rangu, bva ndamuratidza murume wangu, ngati ndo mbuya vangu. Zvikanzi, voza vangoshamisika, makamera vanoita vhudzi, akatora bvudzi ravo rese nderewhite, musoro wangu kamasoso. Vakandibvunza chindishungurudza kuti wai ichida kuparadza imba yemunhu, but sekuru vake vakafa, and for sure sekuru vangu vakashaika. Zvikanzi manje vakanga vasangana nevekwangu vachimubvunza kuti iwo waichida kupinda kuparadza imba yemunhu, saka ndokumbura undiregererewo, cause iye ndangoti aya ndangomudza zvisiri mumaoko mangu, but inini chaunozochiita, ndimbofanira kuregera nezvawakandiita, nezvaunondiita, zvekundiratidza zvaunoita pamberi pangu uchindiratidza. It's not easy. Sis Melly anoti akatenga grocery, anouya receipt pamubhedha kuti ndirione. Saka tingati zvese zvekuita nemurume wako asi zvokuti akukuitira here kuti iwe ubude wega? Ndakatopeka, ndatobuda kanditeera. But iwewe kana zvichiri kuitika izvi, why would you come back? Because zvichiri kuenderera mberi. Akatondikumbira kuregerana. Ndokumbira zvichangotanga, but now ndikukudzai kuti handina kana hembe kana one. Hembe dzangu dziri muna, ndakatorongedza, ndikutora hembe dzangu kubva mumonaki ndichipfeka. Saka hembe dzako dzitori mumonaki, chingosumudza monaki kona ubude. Hembe dzitori monaki, chingozvuzvurudza monaki rako ubude, umusiye. Chero akakumbira regero this time, uno usabvume hako kona, because hazvibetseri chinhu. Iwe kuti wamusikana webasa, pamba pamba pachina hameti basa rako raarei, because chero chikafu chaunobika hachachi handiona. Bonde racho ari kungoriwana kumukadzi yeye mutswana, nekuti mukadzi uyu naye haasi kuzosiyawo. Handibate murume uyu anogona, saka mukadzi uyu haasi kuzosiyawo, ari kutodawo bonde iroro. Saka muri pamakakatana kona, so as to save your life, yeah, because this mukadzi uyu now anobata bata. Handiti iwewe just walk away, because she ain't gonna leave your husband, this, man, this woman, because paita kugona kwebonde kuripo. Handiona Kwese kwamuri kufaitira, vese muri muri kufaitira bonde renyu iroro, handiona, but haasi kuzosiya. Ende iwe ende uya tone zvivindi zvekutouya kuzosvika pagedhe, ari kutokuchallenja kuti honaka, inini nditori vane mati vane vati chivana machembere vavaya makosi, tiri vana makosi, hatitizi. Ehe, iwe ndiwe chapabuda. Ende murume akuita chidzoi chekusvika pakuti now he doesn't respect you anymore. Akutora nemukadzi uyu pamberi pako, akutotora zvinhu zvemumba achipa mukadzi uyu. Mukadzi uyu atonzi kuuya kwanda payadhi pako. Murume wako ndiye akatomupa chisimba chekuti svika, haana basa nokuti haingosvika. Yes, akamupa go ahead. Saka imimi, iwe hauna mushonga, hausi muprofita, hausi n'anga, zvekurwa spiritually zvauzvizivi. Saka iwewe kana uchivhaluwa life yako, chitozvuzvurudza bhegi rako remavhiri izvozvi, ubude mumba imomo, uvasiye vafadai, vasiye. Chandoziva, munin'ina wangu, chero muti wakakura sei unowa. Andiri kuona muti wakakura sei unodonha. Hakuna zuva risingasviki. Chimbosiya vafadai. Just right now, what you need iwo is your peace of mind. Ende wakatogona, alright, hauna kutaura nemukadzi zvachose. Pamwe dei wakamuchallenja, pamwe izvo dei uri kubhidha kusingaperi, kana kuti izvo zvidei kutorobaiwa nechibayo chiri kutaurwa kuti vamwe vakabaiwa nechibayo, because chaari kutoda mukadzi ari kuita kuti get rid of you. So akaona kuti une nharo dzekuti hausi kubva nawo, ndopacharwa nechibayo ipapo. Saka iwe uchibuda ipapo, utsvage kana one room yako kana mumukuku wako wokuti unonorara nepeace of mind yako. Buda, upinde, utakure zvaunotakura. Takura mubhedha wako, usasiyire mukadzi uyu mubhedha, because mubhedha ndewako. Vanozviita vakazosafura zora mubhedha wako. Chitora mubhedha wako ubude zvekunotarisa imba. Tsvaga mukuku wako, ubhadhare mukuku chero we400, 500, unogara kwauchida kubasa, usiye vachinakirana zvakanaka chose. Hapana chakaipa. Ya, ndakataura naposongo kubasa, akati ndatomusanangura nyaya yacho, zvikanzi ugare kune college iri kusero. Exactly. Saka chau chiri kumirira chii? Chiinda kunogara kubasa, wobva waudza murungu wako kuti asabvumidze murume kuti asvike pagedhi, ambokushaya, wobva wambomubu chine motaura ka. Kana zvisiri mumwoyo mako, techingorirawo ropota, hauzviiti. Waifa utombomubloka murume uyu, anyatsokuona kuti uri serious. But ukona zvaandiita, ndifunga kuti ndichadzokera mumashure zimene, nekuti ndakatomudza. Anozouyazve naye akabata kairo, achauya akabata kairo zibhosvo rake, akarimisa achikutaridza zibhosvo, wobva wamelta. Anongouya kutationa bhosvo iri, wotomelta, wakutoda kuitwa. Mwoyo wangu chaiwo chaiwo nezvaakauita. Ndakatomudza kuti iwewe ndiwe munhu wekupedzisira ndapinda nemurelationship, hatichakwanisi because Kwakauya kakunongedzera bhosvo, uchagona here kuriramba? Akauya akanongedza bhosvo, unogona here kuriramba? Ndakatomudza ndakatomudza kuti asina basa nazvo, chero akanibata sei, asina chandichanza dunyi. Ndichingofunga, ndichingoona mukadzi ane vision mangu, amutaurira chero akazama zvinenge chii, handina chandichanza dunyebera, handina, handina, hapasisina. Paanongoda ngodai so, ndongoona vision yemukadzi uyoyo. Saka vasina, ndiunyebere, hapasina. Saka ngatibude, ngatibude. Saka iwe kuita basa reni, unodza landlord, "I'm ready." Ndikuona nemusi weMonday. Because handioni chawakagarira apa kona. Kana zvaitogona, chofanira murungu iko zvinotomudza kuti "I'm ready to come and kuti ndizogara." But chazvinoita manje, kana uchigara kumurungu, iwe uchitsvaga chiroom chako, because murungu akakudzinga basa, unozoendepi? Ndokuzofosedza kudzokera kuya. Tsvaka chiroom chako chochikaita off, unoendawo kuya kuya uko. At least chizati pamurungu haubva pamanje manje, handiona, because uchafa. Kutaura chokwadi, wakajoina Zororo, une Zororo? Ndine Kingdom Blue. Alright, hatisi unayo, handiona, because kutaura chokwadi, ukaramba uripo, denda rini iwe. Mande tuta, chitora zvaunoda kutakura, ubude, ubuda mumba imomo. Buda, tora hembe dzako ubude, uchivasiya, vasiye murugare. Bhosvo uchasangana nerimwe, rinouya rimwe bhosvo, don't worry. Rinouya rimwe zibhosvo rakadarika iroro ranga riri papapa. Rinotouya rimwe zibhosvo rekuti uchazonyatsa kutonyatsa kufara chaiko chaiko. Rinouya rimwe bhosvo. Mwana aripi? Ari kuZimbabwe. Ane makore makani? Ane 4. 4. Aiwa, bhosvo rinouya rimwe hari, don't worry. Chiti Mande buda nebhegi, chitofanira murungu izvomudza kuti, "Ah, I've made up my mind, I'm coming. Can I bring my things on Monday?" Ndikakuudza kuti kubva zvatatanga kuzviziva, maFridays anga asinga, Friday, Saturday anenge ari off. Anouya neSunday makuseni, kwakunoedza kuma2 am, achimutopa pagate. Ndozodaka first Friday kuya chipeka munomba. MaFridays unozorambira makuseni Friday, odzoka neSunday kwakunoedza, chimuka chienda kubasa. Saka handifungi kuti pamwe kumboshingirira simeni padzoko aenda. Mwoyo wangu chaiyo chaiyo. Ndozozvunga rimwe mavakadzi vanongonzi akazviuraya, akazviuraya pe auziva vana anozongoenda secret yake. Ndizvozvizvo, ende kungotenda Mwari kuti hazvinambobvira zvambondisvikira. Une makore mangani kona? Hazvinambobvira zvambondisvikira. Une makore mangani? Kuma 30? 34. Zvauri mwana mudiki naiwe, saka uri kushungurudzirwa chine madhara nemuchembere wake. Ungochingoti, but azvionoda izvi, this is too much. Isai mucomment section function yenyora idp. Yeah, chita isai. Are you not feeling cold? Oh, no. Really? I'm not. Okay, hey. Mukadzi uya ndishungurudza sinei, handiunyeperai. Andishungurudza, handitozivi kuti sei, and anenge akatotengerwa TV nyowani mukadzi uyu, cause mune zvimaendlo zvezvo zveTV. Saka ndakamuona achida neremote, ndobva ndamuti, "Ko remote iri kuenda kupi nayo?" Ndobva ati, "Ah, uyo TV yake iri kunetsa." Ha, musi wandakazosesa mangwana ndakati, "Ko remote yangu irimo munomu, ko yakatekerwa ndeyani?" Ndikutarisa muwardrobe, so ndikuona mune plastic zvezvedza manotebook nezvima zveTV stand, zveTV zvazvekuzvomadziro izvi. Ndakati, "Ha, mukadzi aitengerwa TV uyu, because manotebook rangu riripo, everything. Ko iri nemanotebook nyowani nderani?" Saka ah. Zvokuti akatengerwa TV kana atengerwa mota panguva ino, chirega kuzvitarisa. Chatakuda chekuti uchibuda ipapo. Zvokuti atengerwa chii, atengerwa chika, ungatokwira BP nezvaakatengwa. Ngagare nezvo zvakatengwa. Iwe utakuda kuti uchitora bhegi rako ubude ipapo, utiudze kuti ndakabuda, ndave kumurungu. Undoita video call ndichiona bhegi rako riri kumurungu, because uchafa. Kubuda ndezvandikutoona mezira chemupedzera, ndingafanira semwana wangu ari mudiki, saka ngoti angosara ake ngazvikuru. Shame. Alright, maita basa, Sinai. All right, dear. So how are you feeling after talking? Okay, for me. How are you feeling after talking? Ndambozviburitsa muchest mangu, ndaona vanhu kutaura navo zviri nani. So are you going to move out? Ndikutobuda. When? Monday, because murume wangu avanditi zvikuti ndiri kuenda nemunhu yonga. Saka you promise kuti Monday uri kubuda? Monday ndinobuda, handisida kundimbira. Ndandega ndatozvironga futi, cause this is too much. Handiti? Munhu asina kana newe, anongouya kugara pamubhedha nefoni chete. Sikana. Ndingopinda maswera sei, otogara pabhedhi isina. Anogara pabhedhi? Ndinosvika pakurara angogara bhedhi, unozopinda magumbezi paya paya anenge akafurata akatarisa uku, pakati panenge pachimbori negap, ini ndakaronda akafurata akatarisa uku, saka pasina chinhu chinonzi roda. Tikafonera muxhosa uyo anopinda pataitu, anogona kuvadzwa. Regai abve hake, timusiye. Handi mati tikafonera muxhosa aida kutoni ndimupedzere shungu dzangu. Inoti Vicks, kwete Tulami, Vicks mubank wallet mangu varapa. Ende ugeza bvudzi rako mubathing room, tiwane yakachena isina kana bvudzi bathing room iyoyo. Hei. Maita basa, Mel. Ya, saka manje unobuda here, munin'ina wangu, kana kuti uri kuzongogara kotimbozama kuti vamwe tasvika tiri? Aiwa, dei ndisati ndarwadziwa ndikati handibude, shangu inenge isati yanyatsokushinya chaiko, but iko zvino kandiunyebe. Ndokwatori izvo zvamuaenda, ndokwaenda achidzi kuti kana pane pamba hazviiti. Andodzoka mangwana kuseni. Anenge achitori busy nefoni, chitomuona kuti munhu ari online. Kugadzira kugadzira tokuda anenge akamirira paseri pamashops apo, kutopinda mota oenda, achiuya achimudropa pagate makuseni. Hey, akawana chitoi chake Apo ena chekuita kutamba nacho. Saka mukadzi ari kuzvipa masimba kuti nana zvandokuita nekuti yen'anga, which is true. Chirega ndimbokufonera neMonday, ndione kuti wabuda here, totangira ipapo. Orasmani, munofonera, maita basa. NeMonday tinoti wabuda here. Sorry apo, munin'ina wangu, zvinhu izvi zvakadai zvinonetsa. Murume wako adhiwa kuti akuti dai anga achiita chihure chake achikurespecta, zvanga zviri right, but nyaya yekuti anokuita pamberi pako achizodini, mukadzi achimuterera. Aiwa, tiri kuti buda hedu, asi kana wazofunga dzimwe pfungwa dzekuti a ndafunga kuti ndimupe imwe chance ndimboshingirira, unongotudza tizive kuti atigare takaisa ziso pauri kuti tione kuti hausi kushungurudzika zvekudaro, uri right, uri mupenyu here. Yeah, alright. Kana wafunga kuti hausi kuda kubuda, unondiudza, toziva kuti uripo. Ndopota ndichicheka kuti wafunga asi zvinogona kuti ude kufunga kumupa imwe chance, anti. Kuti tingamupa imwe chance, tione kuti angachinja. But iko wangu hapana. Kuti tingaoti haangachinji? Ndifunga chapinda mune imwe relationship, ndoida kutopindira revenge iyoyo. Handifungi kuti chapinda murelationship, ndoida kutorevenge zvakandiita iyoyo. Handifungi kuti ndichava napinda murelationship, shit. Ndinoda kutotakurisa mwana vanhu navo, ndinoda kuti abusa murume, ndoda. Ko tikambofonera murume wako, hazviite? Kusikanawo nazvo. Rekwako ratanga kufundisa mutoko. A, zvakaoma, nyaya dzemahure dzanetsa. Ratangawo rekwako kasamutoko, ratanga futi. Ha, anyway, kune rekwamutoko, rekwasamutoko rimwe riri kunetsawo samutoko kuhure riya. Ha, saka iwe tikafonera murume wako, hazviiti? Ingomusiyaiwo, zvangofanana, vamboramba. Asi ndikufunga kuti umbopa imwe chance, timboona kuti haareke, haabude, haachinje. Nezvandoona, simele ambochinja zvokuti Maybe Ngo zvandakazvibata, ndinoona haasi kudya chikafu, anongonwa drink kana nechingwa chete. Kana zviripo, kana pasina habati chikafu chiripo, tinonga zvokuti. Maybe ukambogara kana kuti 2 months, tione kuti zvinodii. A, ndifunga chachinja, chachinja chii nezvandoona, anotoposta mapictures paFacebook atori motikari mukadzi, paTikTok moza. Ah, unosvika pakupererwa, pererwa chaiko, kutoshuta mavideos ari mumotikari yemukadzi. Sikana. Unotongoona kuti roma takanzofa apaona kuenda maout nena chimwe wadora chidzoka, hakusisina, hazvisisiko, zvakatopera. Achazonditora basa. Sorry hako dear, sorry. Anyway, rega tigocheka nemandi achitoona kuti zviri kufamba sei. Alright, madam. Alright, sharp sharp. Takutarisa after kuti zviri sei. Guys, ndiri kupinda mupfungwa dzemunhu chiko kuti sime rimwe chance. Ndiri kupinda mupfungwa dzake, ndiri kupinda mubrain make, ndione kuti akusiyana. Toona kuti mandi anenge aripo asi saka ndida kunyatsonzwa pane pfungwa dzake kuti anoti ehe, ndoda kupa imwe chance, because tinogona kungoita time tichingotaura kudai, haabudi. Hani mazviona, haasi kubuda. Saka ndaida kuhwa pane pfungwa dzake kuti tikati ngatimbomupa chance, anoti kudii. Ati maona pane patingati tisiri tikumuti abude, taida kutoti tidai, kutoti ndozvitori zvikutoitika pemzi ndeipi. Ha, zvakaoma kudherera kwacho kwevarume. Asi kana tohovatuka varume panapa, votikwanzai sisimeni, munoti vazongotituka, handi munozviona? Ah, zvakaoma guys. Ndinofarira summer. Summer ndinongoivengera chinhu one, miti yainenge yobloma, masinus. Ndopano kwemona ti nguva yese tatiri right, nguva yese tanga tiri okay. Guys, takupinda musummer, masinus ayatanga. Ah, ndo pandongovengera summer ipapapo, masinus aya anobva atanga. Tatingori right muwinter umu, ha, zvatotanga. So kutova kuti zvatotanga, zvizuva zvabuda izvozvi. Ha, right, zvakaoma guys. Saka ndo nyaya ine umwe wedu vari kushungurudzwa nemurume ari kuda nen'anga. Murume is dating sangoma, saka pakaipa. Kubudawo, ah, put your own judgment. Tozoona nemande, tichamucheka nemande kuti waenda here, toita video call ndoona kana kuti achiripo. Ari kuJobek, toona kuti zviri sei. But ah, muri kuzvionerawo mega, hameno kuti anobuda here nemande. Ndiyo hay fever iyoyo iyo, zvobowa zvokuti mahay fever iwaya. Toona kuti nemande achona anenge abuda here kana kuti anenge asitorina, asina kubuda. Tichamutarisa. But ah, chinonzi regedza ndechiri mumaoko chiri apa, zvinonetsa, especially kana vakadzi vakadicmatizwa. Dicmatize iyi, hatizi kuti munenge muchiti ndo pane last dick here, nokuti madhiki aya akawanda zvokuti ndo anonyatsa kutogona kudarika zvamuri kufunga izvozvo zvokuti hee, ndi anogona. Unonosangana neimwe chamakosha chekuti chinokuisa kucloud nine, anoona. So zvinonetsa kuti uudze munhu, especially akadicmatizwa, anotoonasa kuti ndo paperera sarungano, ndigorisiya iri, anoona, ndigorisiya iri, hazvibudi, ndozoiwanepi inonyatsokudai, anomaona. Ndikutomamwa Maxon, ndatove nemwedzi ndichimamwa. Ndakuzota kuenda kusummer, ndatove ndichimwa maantihistamine tablets waya, ndatove nemwedzi ndichimamwa. Asi zuva rangobuda ripapa, ndakatobloka, zvandotanga zvondibhowa zvokuti. Ha, but chokuita hapana. Right, so guys, ndo nyaya yacho. Ndoziva kuti vakawanda, pane vakawanda vanangu vandiri kuona vari kunetsekana nemarriage dzavo vari mucomment section. Vandoudza, ndo zvandoziva zvangu, zvavanondiudza kuseri varipo. Kana one day vanoda kuzodurura, uchiona kuti wakaremegwa nezuro, aitochema chaiko, anga akaremegwa chaiko chaiko, uchiona kuti unenge wakaremegwa, please, phone number yekufona unoiziva. Kana uchida kungoya padurura pana vamwe, unongoya udururawo pana vamwe, hatimaona. So tongoenda takusapotawo the best way that we can. Kana taona kuti haudi kubudawo, togodini? So tinga hatizo tingaita sei? But anyway guys, ndo zviripo. Saka guys, South Africa function inonziko, inonziko function yenyu milka inombonzi yatsonzi chii function yenyu? Kwira pano, toda kuenda kuTikTok. Kwira pano, tikuenda kuTikTok kulive. Tibva panapa, tikuenda kulive kuTikTok. Kwira pano, Milka, kwira pano. Tony, send a request. Ndoriwanepi nhai? Zora, Zora, ndoriwana kupi jekisheni ro? Apa pamwe rikatotibatsira. Aiwa, ndohwakuvenga sama. Ndikakufunga nyaya yemahay fever, ndohwakuvenga sama saka tine ndakaimirira pasi. Anzi could be something, I think icarpet maxo, it could be. Ndotoziva kuti icarpet, but ka handina chekuita. Macarpet ndogodi, hapana chekuita. Icarpet, chekuita hapana. Ndodii? Carpet idzodzi. Hello caller, hello caller. Yes caller. Hello? Yes caller, tikunzwa. Ya, ndakachikumbirawo kutaura about mai ava papa kana zvichiita. Ya, inini ndanga ndiri mumarriage yanga yakadaro, Sisi Mary. Ndakasvika pakutsvagirwa matsotsi. Then girlfriend yakarasa mameseji, ikaudza kufoni kwangu. No, I think aida kundiratidza kuti murume wako abvuma kuti tikuurayise. Hey. Murume wangu aitopindura achiti ngaafe. Iri kunzi pano. Sa murume wako akatoda kuti haya, atobvuma kuti vanhu vakuuraya ava? Yes, because akataura kuti ngaafe, anotaurisa. So I was Aiwa, alright, ngatitei so, ngatitei so. Makatowanda, macalls ari kuuya akawanda. Ngatiifambirei mangwana. Mangwana ndiri kuuya nemi mese imimi mune nyaya dzakadai dzekushungurudzwa nemagirlfriend, to the extent kuti murume anobhilivha, anobvuma kuti mukadzi aurayiwe, kuti mukadzi ashungurudzwe. Let's have a live yakazvimiririra, andika? Mangwana toita live iyoyo. Ehe, toita live iyoyo yakazvimiririra. Toita kana 2 hours at least, because nechitoenda kubasa zvangu manheru, but we can do it. Toita live yakazvimirira yevarume. Makatowanda, vanhu vakawanda kufona, so makawanda. Then tonyatsa kupai date renyu, day renyu reSunday mangwana, tichinamata, tichichemera Mwari kuti Mwari aonewo masituation acho. Vachiri mukati vakutadza kubuda, vabude, nokuti tikatotanga zvino, time yedu yakufamba, tinoenda kuTikTok. Takangotanga right now, makawanda muri kufona kudai, hatipedzi. Saka please, I'm holding you to that. Mangwana tikutanga, tototanga newe, please. Okay, thank you. Alright, sure sure la. Right, because macalls ari kuwanda, macalls ari kuwanda, meaning to say kuti vanenge varipo vanenge vakanyarara, vanazvo zvakadai. Soo vane nyaya dzakadai. Kana muri kuona uyu murume wakanzi akatobvuma kuti ndiurayiwe, murume akabvuma kuti uraya henyu mukadzi wangu, unotautaurisa munhu. So aiwa, akangopedza, vakawanda ndakufanga kutodayira vese vakufona, handiwana. Saka let wait mangwana, we have a live yavo, andika? Vakazvimiririra, vakatowanda, vakufona vakawanda. Ndiyo inyaya yekuti munhu, mirai ndikudzei yangu, ini ndakambopindapo, mirai ndikudzei yangu, ini ndakambopindapo. Ndo zvavakutofonera, hanimona. Saka zvina ndite yavo. Kana tozoita revenge diaries, voti kwaitosvora, vosvora varume vanondituka kwa e muri kunyengera vanhu zvisina basa. Ina handinyengeri vanhu zvisina basa. Dai ndokutumai kuraupurwa yenyu chinohura. Ndindakambokutumai unonyenga n'anga iyi e ndakambokutumai kunonyenga n'anga here ini, vanhurume, kuti nemunonyenga n'anga dzinochungudza vakadzi venyu? Why can't you love your wives at home? Why can't you respect your wives at home? He, toda kukutengai here kuti mude vakadzi venyu, murespect vakadzi? Chinonetsa chii kuti ora kana uri hure, uhurire panze? Chinonetsa chii? Kana waita fe, go there and respect ini. Munoziva here kuti anzani Obama uyu, uyu akari president, president, prime minister, president wekwa Obama, akamboita girlfriend yaita 10 years isina kubatwa? 10 years ane girlfriend isina kuzikamwa. Ndokugona kuhura kaikoko, hani maona? Kwete kuti unoti munhu asvike pamba negirlfriend, kumisa mota. Dai varume makatadzikwa here? Vakadzi nevanhurume makatadzikwa chii nevanhukadzi? Caller, hello, 2 minutes, toda kutoenda kuTikTok. Sisi Meli. Aiwa, handina 2 minutes. Ndaingoti zvone muudze ikola andibati, timubatsire sezvo asiri kuda kubuda mumarriage. Inini ndine solution. Munogona kubatsira? Maita basa. Aiwa, handomubatsira. Munorapa here? Haa, tisimeli, tozotaura. Alright, aiwa, pakanaka. Regai tomupa auye, tomupai contact. Alright, apa aiwa, vanenge vapinda machena. Kwaita umwe wedu anenge anobatawo, anozivawo tsotso. Kwaita umwe wedu anenge anozivawo tsotso, saka ari kuti ngauye tigadzirise. Saka ya, zvinogona kufamba zvakanaka. Anomaona ndozvadodira padiaries. Tine vanhu vedu vese vese, andika tinavo vanobata, vanoziva kuti tivanokudubura sei n'anga idzi. Toita vanoziva kuti kunorapwa sei munhu, koita vanodiagnosa zvigwere kana vauya palive kuti aiwa, ichi nechaka. Tinavo vose, hanimaona, tinavo vose. Saka ndo zvanodira padiary. Saka tichamulingisa nomumwe wedu. Ukaona achitoziva kupola, akambopinda pazviri, akanosvika paakanosvika kunobatsirwa, atozviziva. Ndosaka ari kuti ngauye undiminise makola wakwira. Hello, tichitaura tisati aenda kuTikTok milk. Sisimeli, maswera sei? Taswera, maswera sei? Maswera, maswera. Tiri event yedu, Elegance and Unfiltered, Elegance and Unfiltered event yatiri kuitira kuJohannesburg. This time it's a very chilled event. Haiziriye yekuti we are going to dress up and stuff. Uh-uh. This time ndeyekungoti munhu unouya wakadress up zvaunoda iwewe, zvauri kunzwa kuti izvi zvinokuitira paevent. Hauzonyare kana kuti unozoita overdressing, uh-uh. So ticket price yedu i1.2 50. So vanhu tirikungoti izvezvi, for now, bvisai ma220 kubatira seat rako. So far tine vanhu 100 ende vanhu, they are still coming. Saka kune vari kuda kuenda kuevent, please get in touch nemaadmins enyu, mudi mubhadhare mari dzenyu. Saka kana muchiti izvo munhu anopfeka zvaanoda, muri kureva kuti munhu noti yakanzi Elegance kai, Elegance, saka munhu anopfeka zvaanoda kana kuti anopfeka zvaanoda asi zviri elegance? Anopfeka zvaanoda, cause tine macolors. Our inonzi chidress code theme yedu, tine macolors atiinayo, but it depends on you. Hatisi kuita zviyo zvekuti tinofanira kunge tine mafloor length madresses. Now ukada kupfeka a very short dress, kana ukati above the knees, kana kuti over the knees, it's all up to you. Hayazi yaya yekuti tinobva tatongoti munhu uya nedress, tikuda dress rakati. That's why yakanzi Elegance and Unfiltered. Saka vaya vemusika vakuda kupfeka zvakadai dai, vaya vana Louisa vekuda kuluza anenge achitohwa kuda kushama chaiko chaiko, ndovapa pamuri kunzi kwanzi as long as muri muline yecolour chete chete. Mo ndiBill Clinton, haachazivi kuti ndiani. As long as wakapfeka colour, handisika iri kudiwa iyoyo, chero kada kupfeka chimwishu, chero kada kupfeka chikosto. Ah, tinenge tikuenda kuDurban July. Kwanzi dressing yekuDurban July, kana kada kupfeka zibhutsu ani. Mainzwa guys? Mukazoona chakapfeka zvatechida, musazoti kwanzi ende zvipi. Itori theme yaiswa. It's a theme yatoiswa kunzi pfeka zvawada. Saka tikapfeka seDurban July, kuti ziburuka mugomo rakadai, handimaona, ndopfeka nechirogwe chakadai, handimaona, tino ndikapfeka zinewspaper rangu, as long as zviri elegance, musazoti hei kwaka maiwa. Itheme iriko gore rino. Theme iriko gore rino izi pfeka zviri elegance zvaunoda, asi waka uchifadai. Saka guys, handei tinosangana ikoko. Pane time guys. Nhasi tichiri muna March, April, May, June, July, August, September, October. Chero ukati 200, 200, 200 pamwedzi, tinonge munenge unenge watopedza by then. MuJoburg come, majority of the people are in Joburg, handika, Pretoria. So you just need a taxi kana kuti an Uber, toenda kuhotera kuko kwacho kutaurwa ikoko kuFourways, Benoni, hameno kwatinosangana ikokoko. Tosangana ikweyo, handika, tichifadaya zvedu usiku hwose tiriko. Handiti mazviona? Ehe. So guys, ngatisangane ikoko. Handiti tingade kutiona, indoda kutokuona iwo. Ngatisangane ikoko. Team UK, aiwa, tatove navo vamwe vari kuda kuenda. Tine team UK yakatotaura kudhara kuti hatisi kusara, tiri kuenda. Saka tinotori nevanhu vedu vari kubvawo kuno, kwatiri kubvawo navo kuno kuti tichiendawo, vari kurepresenta UK. So zvakatiringanira saizvozvo, handitika? So guys, as long as it's elegant, handitika, wakapfeka zvaunoda zvakanaka, iri theme like a Durban style theme, so but zviri elegance chete, wakapfeka macolors ari kudiwa, wapinda, wapinda. So guys, tapinda kuTikTok, handitika? Handei kuTikTok, takuenda kuTikTok. Pane chekutaura? Aiwa, handisina chimwe chekutaura. Uya, toda kutombokuona, Emi. Emi musikazwa, toda kutomboona Emi. Uya, uyai, uyai guys. Right, shouldn't be called elegance. Elegant, called it shouldn't be called elegant. They say there's a color theme. Inga. I don't know. Me, I don't know. Kwanzi ko kuUK, when are we having an event? Ah, udzai komiti inoronga maevent ironge event. Udzai komiti inoronga event ironge event. Toda event hombe chai chai. Udzai vana Sigapu, vana Sigapu nana Sirena vatange kuronga. Nemiwo vamwe mumbopindawo mukomiti, vamwe vanyuwani pindaiwo mukomiti mubatsire kuti muite meno. Ingopindai muone kuti meno hatizivi, tongozoudza kuti kwai kwaita chakati, tongozouya. Hanzi will pay for Louise kana achida. Ah, Louise agara achida kutoenda, pane ndiyo uchashayikwa. Rega ndimuudze iri pedyo shaya dzachidhamudhamu. Ehe, rega timuudze Louise wacho. Ah, zvato zvake zvaendwa moto. Ah, zvake zvaendwa. Kwanzi will pay for Louisa. Saka topedza usiku, mobva matongomubhukira zvenyu nehotel room yacho because tinenge tiripo, andimaona. Ah, ndozongomuudza anyway, ndozongomuudza kuti wabhadharigwa nashaya dzachidhamudhamu. So thank you very much, shaya dzachidhamudhamu, thank you very much. Yes, sandi ivo vano team, rongai team, pinzai dzipinde mucommittee. Itai team committee guys, itai chicommittee guys, itai chicommittee and then mosangana nevamwe kumachikomiti moronga zvekuUK izvi nezvemuUK. Pachanoronga, pachanoziva, irongai touya, chingorongai touya chete. Rongai, will come. Zvombonetsa here? Ngotsvagai venyu muronge izvozvi fast fast, timbosangana tigoche samai, tiite barbecue, hani maona, tosangana ikoko. Right guys, handei kuTikTok, handei kuTikTok.